That is bossa Hwirongo. What if pano dagenda kiamuona? Chumba ya Ngozi. Yatsika muno mzimbo ya Mambo Mtasa. Ndafara kwazo sukuru muchibwera ine pano kuyakiaonawo ine. Neni ndinofarawo kwazo. Nemiwo ndinofarawo kwazo shamwali zangu. Muri bwino. Tiri bwino. Africano. Tikana na imwe. Palo wa Gorongozi ande kulekera mabasa anu kuyakiaona kuti bwaya Gorongozi chadi. Pirikano mamusikira shua. Dangu yakiamuona kuno mamusikiraka. Taudile hama dzenyu dziri ku America kuti nasi unotina. Unane hama yake iri kutoka kupite nomgaurira kuti shamwali. Nayo shumba ya Ngozi. Pirikado. Diani wisa Hwirongo. Period yani? Kutaika. Wae kwa kutaika? Mani wangu shamwali. Mani maoneni. Pirikado. Uyo. Maruta. Wetsinzana na Maruta. Wa mwari ku UK wako hiyo. Apa. Nyama yao. Mai. Uyo diani kutaika. Period kutaika. Iyo shamwali yangu. Period iwe kuchoma ku Malawi sekuru wako kwa Malawi. Pirikado. Hapo mbani wewe. Period kutaika. Shamwali zangu zabwela kuyandiona. Shamwali zangu zauya kuyandiona. Pirikado. Unjani. Nyakudalika. Pirikado. Uyo. Shoti mfupi. Shumba ya Manyika. Sekuru. Mtu wadisawira. Ndiani mdara kufara kuya kondiona. Sanyatwe. Shumba. Walinyatwe. Pirikado shumba. Maita basa shumba sanyatwe. Nyika yenyu iri kugara kukarombe uku. Muri kuita senyiko shumba. Warugoga titorera naba. Tsukira ni kunyika yenu shumba uku. Pirikado. Bani uyu. Period kutaika. Kutaika waita basa. Bani uyu. Dombo. Mulimisi wamutumeni. Wali kulima zaboero. Kapeli ne kulima. Bani wangu. Yes baba. Uyu ndi sawanu. Songweme chimoyo. Songweme. Pirikado anu wako. Mashupika. Uyu mbani wangu. Chimoyo. Nyumba dziri kunetsa wewe muri kundotambudzika uchida sirirwa mukati memusha wako kunetsa wana wadzidzisa sichabuda hapana wali kusungwa mukati mematare. So Pirikado ndazviona kare wana wali kuchema wakutochema wadaita wabatsira asi wakuru wenyu hausi kuda ndipinda mdzimba renyu ndawakabata Pirikado manje shamwali dzangu mirani ndiyatole masibi. Ndizo cha hivi. Seguru wanu. Napi washe woye kono de kwenda sino washe woye washe woye ayo ndo de kwenda washe woye washe woye udana de kwenda washe kwa Mutasa kwa Mutasa washe woye
Washe washe woye Torauta wako ndokwenda kundopima. Washe washe woye Kundopima. Washe washe woye Torauta wako ndokwenda kundopima. Washe washe woye Kundopima. Washe washe woye Torauta wako Utando ndokwenda Washe washe woye Washe washe woye Torauta wako ndokwenda kundopima. Washe woye Kundopima. Washe woye Torauta wako ndokwenda kundopima. Washe woye Kundopima. ya munoona so wasukulu masvikira chiremba achita matare kwabvine wakuru tinozhatense patanione apo momwa wazukuru ini ndaikuvhura rangu wazukuru mufambe zvakanaka aita basa mau yake yandionawo neni ndafarawo kwacho madiu yake yandionawo walibarwa wali kuzvibva maregera mabasa enyuku yake yandiona shomba yengozi aiwa ndikurowa Sekurado kuonekana. ndiri kumbokana nazvo zvimatsotsi zvepanapa zvinoenda kuyafukura mavhu ekumakuwa izvo zvedzinze ndazvibvondora ya mukazviona kumakuwa zvidzingirirei ndazvibvondora ya mukangozviona zviri kuenda kumakuwa zvipi